As I'm speaking, you can get paid nekuti waposta mapicture ako nemavideo pa social media. Monetization program, Zimbabwean content creators. That is why we have couple content creators, YouTube award, skit content creators, educational content creators, in some groups, bloggers and vloggers. Vese vari kuchesa these two things chete, which are getting more views and improving their skill sets. The world is evolving. Ma content creators mazuwana ari kutenga mota ende vamwe vacho vari kutotenga dzimba nemastands. But question yandinayo kune munhu ari kuona video rinoni iwewe ndeyekuti kose usiri kubhadharwa neYouTube but data rekuswera paFacebook nepaTikTok unaro. Maplatform iwawo aunoswera kana kuti paTikTok haisi kukubhadhara mari but data unaro. Ende vanhu ava vari kubhadharwa musafunga kuti vakasiyana nemi, vakangofanana nemi because vese vanoshuta nefoni vachiedita nefoni. Ona izvi kuitika, ndagadzira inonzi 7-day free course on content creation ichange ichipiwa vanhu pagrupu repawhatsapp. Ungave uri mwana wechikoro kana munhu anoenda kubasa kana munhu arida kuzosiya basa rake achidaita full time content creation. But kune vaya vasingadi kusiya mabasa avo vada kutreata content creation separt time job, tikukudai futi mugroup and no age group, tikuda munhu wese mugroup. Muno muZimbabwe tine macomedy drama channels akawanda but pane biggest channels muno muZimbabwe ane masubscribers akawanda. Tikureya Naiza Boom, 4 Seasons Media, Macton Media, Matsanga Comedy, Kaka Skits and Chalem Films. Saka video ranhasi toda kunyatsokuona kuti ndeipi comedy drama channel inogona kukunda ese. Alright, mogona kungondiblame henyu kuti seuri kukombeya vese vanonakidza. Munoziva kuti zvinhu zvese is about competition. Sevanhu vachirwira kuti vaite masubscribers akawanda kukunda vamwe. Saka nhasi paeach channel ndichanyatsotora video rinorepresenta each channel rinenge rine maviews akawanda for each channel. Rekunaiza Boom rine maviews akawanda, reku4 Seasons rine maviews akawanda, list richingoenda rakadaro kuti tinyatsokuona kuti ndeipi channel inopedza. Makadini? Tinani makasimbera office. Ava ndiri nani zvangu. Indoitwa constable Senzeni. Ndichandira ndiku Insiza police station. Saka ndikumbira kuona license renyu. License? Okay. Okay. Tine operation ema drugs yatiri kuita. Saka ndikumbira kuti mumboburuka ndimbokusechai pamwe chete nekusechawo motikari yenyu. Sergeant, yaimuseche motikari. On my previous videos ndakaona vanhu vachiti kwanzi usanyanye kutaurisa, chingosiya video richiplaya wakanyarara chete. Saka ndozvandichazama kuita muvideo ranhasi, ndichangotaura apo neapo. Munombonyatsoita nezveimi munofamba makatakura mafoni esai. Mukati hamusiri mimbavha dzemafoni imi? No, handibe mafoni. Ngoti mafoni aya mamwe acho kune kwaari kuenda, mamwe acho ndaandoshandisa inini. Oh. Timboona. Iyi ndeyani? Iyi ndeyangu. Ndeyako. Ko iyi iPhone ndeyani? Ndeyangu futi ndoshandisa dziri 2. Unoita basa reimi munoshandisa mafoni maviri? Kuri tumadhiri chete saka ndongofarira kushandisa mafoni maviri. Ko aka kadiki ndekana? Ndeke mufana wangu. Mufana wako munin'ina wako? Ko iye ari kupi uchifamba nefoni yake? Foni ndaitenga nhasi saka ndotonomusiyira kunge. Inspector. Pane zvandaona pafoni iyi. Handisi kuziva kuti ndini ndisiri kunyatsoona here kana kuti chii chiri kuitika. Mukadzi ari paupepa basi mukadzi wenyu here? Constable, hamusi makangasa kuona here.
ndosaka ndakuigirai kuti muonewo. Ndamero arashika. Ndiva nditi Mudzimai wangu. Ndaikosebo. Foni imewana kupi? Foni ndaitora pana baba avo. Vari kutonditi mukadzi ari paupepa igirlfriend yavo. Ukureva kuti uyu murume wako uyu? Murume wangu tune vana tuti ese mfunge. Naimi baba impanda kubvunza kuti uyu chichenyu matichi handi maticha mwari yenyereni. Kune wajati ndiri shamwari yako here rini? Handisiri mukadzi wako. Ndiri shamwari yako here naye. Ofisa nditsonangure chichaitika. Anyway, ambuyaka. Murume wenyu amukati memawoko emapurisa. Takena naye kukambaka. Unotaurira nhau dzake dzese kupi kukamba ikoko. Kutanga ndiye mafoni ake. Achotsanangura mafoni ake akamuona kupi zvagara anta basa reaccount anta nezvei chinopota aite mafoni akawanda. Nyaya yake tu ndeyekuti ari kudana nemukadzi wako. Ndonyaya yandakena naye kupolisi. Iwe chati girlfriend yako ndiye kuta basa kuti kati. Rega video rakaita maviews. Hani manyasozvionera me. Muchiruziya reNiza Bomb. Then ndoda kupinzira ire 4 seasons rine maviews akawanda. Zvinopa vanhu ndinga yangu neboyfriend yangu seini mari yabva kuJomuko. Saka atada kuti timboita mutambo wakuru. Zvino manje ndaona kuti ndimbobuda ndimbogesa-gesa ndimboenda kudhorobha kunotsvaka mari kuti hazvizoiti nemhaka yekuti baba John ari kokumba anozogona kuzonyuma kuti pamba nezvandoda kuita. Saka ndangoti ndiyo kwamuri kasaka mungondipawo kana negerikenespeya ivana ande vakaenda kuchikoro kuboarding ndingoita ndinoita 2 minutes ndobva ndatobuda ndizokushayira zvamungaitiringi zvaitaka saka shamwari yangu ndataura naye asi tinokwanisa zvakupinda nakanditoita zvatoda kuita. Beba unoti zvinonetsa izvi. Inini hangu hazvikwanisa kuenda ikoko. Ndinotipinza pamahwani zvaanina padeni pemunhu. Ndosanga ndichipotora nyaya yekoloji padeni pemunhu ambaitira. Wangu ndati usatye. Inini zvandinoronga zvise zvinoendeka usatombotye kana chino. Ndati uyu munhu totaura nezvako. Ishamwari yangu kubva kudhara dhara. Nozoti baby. Wamboida kundiuraya. Zvozvo wandiitira zvihombe ndakada kufenda. Kana meni wakunanaka. Kana murume ndoramba pakadaisa pandichamudi. Kana ndichiitirwa zvese zvakadaisa. Da. Wozorambe murume zvenai aiwa unongotaura sei. Sisa ndingozoti tapirana tiri vaviri chete. Kudya chocolate tiri 2 chete. Kuti zvozotorambe murume. Ati baby dog. Baba John, ko makasimbeni? Tiripo makadiwa zviri maichena. Tiripo kunda ndiri kutoyeka kumba kwenyu muri kuendepi? Panda timbosvika zvangu kumashops papacho pari kubhogara. Amai ningikira amai chena vabuda kumbo. Wangu ndisiwo ndiricheka saka ndatoona kuti ndarimbowaya zvangu. Zvina kushata hazvo asi ini ndanchida kuyomba kwenyu ndichikudzai kuti zvina zvinombomira zvakanaka. Manje kuti muye kumba kwako kuti zvina zvambomira zvakanaka ka zvinotoda mai chene dai vanga vari kukumba ngemunhukadzi ka imwe vanhukadzi zvimwe zvacho munokwanisa kukasika kuti kunzwanana pana kuti muye ndiri ndega zvinozonzi vanhu vai ndakavaonawo vaita zvinhu zvisizvo saka ina handiti mashoko azopindi kana kutenderera ndipasiri. Navenetsai mashura rudzi anondiitirai. Baba John. Usati ndikubvunza mashura rudzii ari kuda kundiitira. Shure inini ndiri kuti wauya kwasayo rako kunoona asayo rako utoda imba yasayo rako loji. Baba John havandiriba munini vekwana sekuru vekwana bamunini vanduko vandisingazive kumba kwena hakuna munhu akadai somhaniwe. Hama dzangu dzese ndakakuudza iwe kuti idzi ndo hama dzangu iye hama yangu ipi yandisingazive. Ndachida toyazokuratidzai. Uye utokuratidza musina kupfeka manje makaita zvamakaita izvozvizvi. Panisa vangu vachida kundidzidzisa zvekuzoita kana ndakumba nemi. Handiri kuudza zvina basa izvezvi unoda pabhedha paka uende kumba undorongedza zvinhu zvako zvese udzoke nazvo panapa. Iwe ndobakiye papa. Iwe ndikukusiya uri munhu. Ndikuisa ndakatokira dho izvezvi. Ukuzvinzwa? Iri ndosakawo futi rakaita maviews akawanda. Manyasoona story iyi futi ndaifarira kuti yanga ichidzidzisa vanhu. Iri kudzidzisa vanhu kuti vasete musikanzwa. Nhasi handisi kunyanya-taurisa. Alright, kwezvino ndoda kupinzai futi rimwe reMagton Media. Ire Magton Media futi nderimwewo futi rine nyaya dzecheating. Zvirutsvageko musango muno. Shamari.
Pani ma1-on-1 andisikunzwisisa shamari. Pastor na madam wangu hapa. Arigambopinda Prayer Mountain shamari. Zvimapasta zvamazuva hapa kaipenda no shamari. Shamari ngatingoita ka short time kedu ke 2 minutes vanhu vasati vasaspita kuti totevereka panapa taura zvako shamari tikabatwa tikashaya pekunyarira unotarisa ku kuna mateko kupu. Kendo kubudisa phone to video. Na chazinzwisisi. Kunizwa ndaona nasi zvikumana. Ndakaro kana matatu kana mashanu ndiri kubuza. Pastor vanongedza kuti sei? Mukadzi uno. Aiwa mukadzi uno adaro zvi. Pavarongera dende mirawo. Chichi. tadzoka kakuri bomu sosireti Mushi kupisa chito kupisa masi. Aitwarago kuri kupisa wena. Ndiyangu ndiwandiroka na maviri aya. Ndokutengera manje ma-blessings ari kuwanda. Pastor ari kunamata these days. Ndikuzviona mazuva anenge ari kushandira. Aiwa vari kushandira shamwari. Kunamatirwa. Kuti kunamatirwa shamwari. Mirawo manje ndinda nemari. Ndikuzviona nemaitiro akaita mazuva ano nemufariro waonawo mazuva ano. Vanenge vari kushandira pastor. Amino ndona senge zvakangonaka kuti Mungu yambuti bless kumba pana paso. It's true. Izvo kazvoma lighters. It's just a phone call away. I will tell him. Hello, Pastor Tom. Morisei. Hello, baby. Morisei. Wafuma boy. Ndasvika mushe. Zvitori boshem. Mbaranza akaluza focus asi kutomboziva zviri kuitika. Atoti muti uya kumba kuzonamata. But maita chinhu chakanaka matoti dana hatosiyata ngabless. Mira ndingobuda 2 minutes ndingotsvagira madrinks. Kudzoka manje. Wokuti motsvagira madrinks. Aiwa pakanaka tongosara chita kaBible study. Don't worry Bible study. Sara mishona kama movie ngango press play ndifuna ndasiya kama movie. Tozoya tozobatana paBible study. Mupasire kudzoka. Kudzoka manje. Alright. Alright baba. Muviri popere ngatoakira mukati. Mamu zvaida kwaizi. Iwe shamari. Ari kuziva munhu uyu. Uyaona video ari kutiplayera na iwe. Akatotora video munhu. Akatora video ipi? Akatora video uyaone. Poza uyo. Zvare iye naimi. Play it ngoti ari kuti chini? Pastor. Kana muri kuona video iri ndo maratoziva kuti I was successful kukulokera nemukadzi wangu in my house. And don't bother kuvhura madoors because ndasiyana makira nepanzi. Video iri ndatotumira mugroup redu church ndishandisa foni yemukadzi wangu kuti ndikuvhurirei. Tanga tatouya nema-elders ekuchurch ende vachatokuchatisai chete. Lastly, pastor, sizomatora mukadzi wangu enda kuenda kutora mukadzi wenyu. Iwe kuzvazvatobatwa neiwe. Zvakaoma nei apa ari kuti asiya akira do rakakiwa saka tiyobuda nepai. Guys anchadi. Let's hope ndakapedza video rino nekuita sama munobva masubscribe vasina kusubscribe. Pastor dear PV